unoga muchini apa ndine ndiri kufunga pane muna unoga ndiani pindai fasta ndoda kubuda amai hamuzivi kuti gedhi rinovharwa kana mapinda tiripo kana makadiwa tikutsvagewo imba yakaita sei kamusati ndikutsvagewo imba nekuti pane imba pane kuchitiwa apa pane imba dzimba dzakawanda saka sikuzoti kana muchitsvaga imba mukutsvaga imba yepi yekuita sei nayo kungotsvaga just to look at a house or kuroja munotaura nyaya yenyu zviri straight handiti maimbogara kupi kuwestgate saka imimi chichazokudonhedzai kubva kumusoro kuheaven kuya downstay pana satani ndikumbira mutaurisi mari dzacho dzekuwestgate dzatikwirei saka tachinemboyo kuri nani saka dzekuno ndo dzamuchagona kupfuura dzekuwestgate kuwestgate maimbobhadhara mari yakati wandei yakati wandei semari nekuti kunokuka muchagona kutizawo kumuchiti yakati wandei panapa musvika yakati wanda more or less ani mukunzwisisa asi zvisinei imimi maibhadhara mari takuchida kuti titi hafu maibhadhara mari ndibhadhara 300 alright saka inini perumu takuitawo 150 handi mukunzwisisa ndakudonhedzerwa hafu munganzi ndarezva ndatadza aiwa inini ndine roja rangu rekuseru rinonetsa roja iro risingaite muri kuzvinzwa kana kune maroja randikapinza nemistake semwana akaitwa nhumbu yemistake yandiwo yandikaita pane roja kumpinza panapa roja iri rinondinetsa saka inini zvandakuita ini ndakuita matricks angu salandlord nepano mandi muri kunzwa madirect kwanani pano nevakadzi vepamusika pamwe ndisichimboenda ipamaya mavapa mari yaagent aiwa nanisati mari yaagent ipainini handiti mawana imba nekuda kwangu pamba pangu muri kunzwa saka muchandipa yaagent mobva mandipa yekutsvaga imba panapa ndoda deposit mozonipa here anzwa nyaya yangu inini sezvandambokudze ndoda kuti ndinokuratidza imba itoripo handiti ndanda kutoenda kuchina saka muchatondipa yetaxi yekuti ndichidaidza taxi kuti ndikurumidze kusvika pachechi money is not a problem alright saka inini sezvandambokudza munonzi amai yangu napiri zvichireva saka muyera soko zvatakuita ini ndine roja rangu nyora randakapinza by mistake sezvandambokudza mwana wemistake chaiche kupinza pana mukadzi uyu saka indindanetiki yandoda kumushandisa rumu yaakushandisa ndoenda dotoita handiti saka iwewe sofa ndoda kumbokuradza marumu aka but rumu yandoda kupinza ndeyamaiva ndoda kutsvaga kirire kuti ndoda saka pete kamayeda notaura navo madha dai iri mukadzi yeyu rege ndiri bvise pano madha mukadzi uyu haanzwero yezvo amai rudo chiko chikomasenano ndokudaidzai kafoteti kuti mubudomo makutokiya madhoo kunge pamba penyu kutozvona kunge landlord ukutikwe imi madhaka amai rudo mune miedzo ino kana iri muedzoka yama muchitsvaga ndo yatozoya kwamuri chitaurai mandishedzere ndine zvandiri kuita taurai nyaya inti kana neniwo ndiri kutomhanya da kuenda kuchina ndatozongoita emergency ko uyai apa ndikudzi zvataura mama landlord hanzina mama landlord vari kubva kufona kureceiva ko izvozvo mama landlord vari kuti zvonizvo hanzi vanavo vari kuuk vada kuya vakudzoka
hana ambokudza kuti vana vomarombe ega ega muuk mwe hapana zvavari kumboita. Hanzi vari kudzoka kuti kuzimbabwe. Kuzimbabwe vaishandaka kumapurazi ekuuk hapana chavaita kavana vai. Usadaro. Saka ama-return soldiers. Saka nyini ndapinda papi pakuti mama landlord wanaoda kudzoka handisi kuzvinzwisisa ivo saka vari kuda kurinovheta imba yavo kuitira kuti vana vavo vachibva kuuk vachidhipotwa. Imba inoita ipano vada kuti vatore marooms aya. Saka vandipa shoko rekuti zvenizvo inini hanzi muchitsvaga imba muitese muruwe pasi. Inini ndichasara ndichizobirikira mabhiridhi. Vangonditi inini ndichasara ndichibirikira mabhiridhi achanga achitarisa dzimba achipenda achiita sei. Muri kuti ikwe Meru? Hamusonzwa zvandotaura. Chimbodai sonzi kani mukuita sei ikwe? Ndati zvonizvo mama landlord vati vana vavo marombe aya akudhipotwa kudzoka kuno. Saka zvini ndinei nazvo muri kutaura nyaya yenyu Meru? Zvavari kudhipotwa vakuchiti maroja isinga achibuda pano. Muri kunzwa vada kuti vana vavo vaokipaye maruma vatore maruma. Saka inini chichazomupa kuti inini chinyararai muri kutorebesa nyaya. Amaerudo musade kundononge ndakaputsa inini. Muri kuona pamba panapa amusirimi mama landlord. Ende inini ndinobhadhara mari yerendi kuna mama landlord. Mama landlord ndo anofanira kundiudza kuti panapa tiri kufanira kunge tichibva vanavo vachigara. Imi munoye muchindiudza izvozvo makamira sana. Sasini yaroja. Musanononge ndakaputsa. Remember kuti panapa ndindakakupinza. Saka ndini ndinokuudza kuti buda ndindakakupinza. Merudo ndinozvigarira ndakazvinyararira mumba mangu mandinobhadhara rendi. Handiti nyaya dzenyu ndiri kudziziva ndadzinzwa nenzeve dzangu idzi. Wanzwa kuti chii? Handina kupusa. Siyana inini. Musanditsvagi. Akuti hanzwa kuti chii? Inda nchida kuburitsa mari. Ndopinza new roja ndomutritiwo zviri nyou. Ava madha vakangwarisa. Izvino vakutondifosa kuti ndimupinze marooms ekusera akabuda sekuru. Unondetswa kuchina nekutsamba.